Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo dzakanaka dzanyasi zuva rechipiri mumwedzi uno waGumiguru. Nyasi kuri kupisa. Gwicho waRobert Mugabe, iye Robert Mugabe Junior pokare naPhilip Chiyangwa Junior. Bai Philip Munetsi Chiyangwa Junior. Wabatiwa ipapa pawatoendeswa kudare rodzimhosva nenyaya yekunzi wakabatiwa zvinodhaka zvisingabvumiwe zvinosanganisira mbanje nayo matombo. Pakaita kunyangariwa, chatoti hwadza kundoti wandoendesiwa kudare wachitekaira hawo waribe kana kusungiwa zvinoitiwa vamwe vese koka vamwe vese vanoenda vachitsamhina kana kuti zviri kudii wari kutadza kutekaira zvizvino wabatiwa kuno apa haiwa wanga wari kutotenderera zvavo vachitoreketa nopafoni. Kupera zvinopera basi, rekai tione kuti zvinopera sei. Wanzi wanyimiwa bhero kureketa kuti wari kunzi wari kurara mujere, kuti wari kurara mochere kana kuti manyepo paribe ari kunyatsoziva ipapo. Zvaakutoda iwe waridziwo nyaya kuti warekete. Sabhuku Temba Muriswa agoreketa kuti kwai ndapisiwa homba yangu kushurugwi. Mhanduwe paribe imba yapisiwa, kakamba kabodzi kakohwa mhanduwe kapisiwa, kari kunzi kapisiwa kacho kuti manga mune chinhu imomo heno. Tikaiti goramba zvedu takaringa areketai kuti kuriba kuwadziwa kana kupisiwa nomoto. Tikuramba tichitenda izvozvo basi. Rikai tirambe zvedu tichiringa. Iye ari kutoreketa kuti nyaya yangu yekumiririra munangarwa ndo iri kuita kuti ndihede. Imi ona unojairira awa. Chedu kuramba takaringa nekuti zviribe nesu zviri kuitika kuzanukwawo ikweyo. Apa iye Temba Muriswa atanikiwa ipapa kuno foni dzaagoreketa nevanhu wakati wande kusanganisira mumwe anonzi Bopela. Manduwe agoreketa akati aiwa shamwari goreka kusha iwewe ngatitsigire munangarwa. Bopera akati munangarwa hwii ndikatotsigire tagwirei hwii munangarwa ini kwai Chiwenga aiwapa paanozondopinda ipapo tinohata munyepa kuti iwewe tinokutsigira nekuti tiri vanhu vasvinu tinochinja bamupara unge hwaivhi. Unobva wanatsa kuona kutoti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe tichiona kuti zvinopera sei. Pokare kuno kamwe kuti kaburika futi ari kureketa Muriswa akati zviri kuitika tagwirei. Akatenga motika dzinosvika 500 dzaarida kupa wakuru wemasoja kuti wese hawo pasaya kana mubodzi anosimudza musoro kumurambidza. Akati munangarwa ari kutoda kutoti iye tagwirei apinde kuno ipapapa tagwirei akutosarutiwa kare nomasoja ini mhanduwe pakanyangara apa. Rekai tigoona kuti zvino chokwadi chete. Mukaona zvaakutanda kudarika bvai maziva kuti taakusvika mwedzi wambudzi wakagweitika eyo manyongore aya. Rekai tirambe tichiringa asi hwendo huno mirai muone. Rekai zvizonzi dzicharira pfuti imomo tinenge tichiramba takaringa zvedu. Apa nyasi uno iye Muriswa agotanikiwa kuti kwai ari kutoita kupinda achiburika munyika achitiza zvokutoti ipapa tikiti rachero ndege raanga atengerwa nomunhu ari kuSouth Africa rabva raita kutanikiwa kuburitsiwa pachena mhanduwe zvokutoti rekai tirambe tichiringa kuona kwazvinoperera. Kudaro dzimhosva mumwe murume wekubulawayo anonzi Tyrone Pigos ano makore 30 apo makore 5 ogara mujere nenyaya yekuti akabatiwa mumotika mache muino zvinodhaka zvakaita anombanje nomatombo anaguka iwawo. Rekai apfikiwe. Rekai tione manje kuti kana pakadari awa wafana waMugabe naChiyangwa wachazoitawo sei, wachakwechemedziwa mangani makore nokutoti Chiyangwa anza ari kuburika achiramba kuti aiwa Gwicho wangu ari kubatirirwa. Mapurisa ndio akarita kunojara zvinodhaka zvacho kuti anzi ndiye mumwe wanhu vanozvinodhaka. Imi rekai tirambe zvedu tichiringa ipapa kuti panopera mushe chere ipapa ticharamba tichiona tine kunyepa mhanduwe.
china masa guburika chipupuma furo mhando yemuromo mumu. Kwai Tabani Mpofu igweta guru asi apa akapotsa nokuti bumbiro romutemo noZANU-PF raari kufungidzira kuti ndio raakaona handiroba. Iye Tabani Mpofu chinga akagoreketa wani akati ZANU-PF ino mabumbiro matatu chaiwo, paribe ari kunyatsa kuziva kuti ripi chairo ndoripi. uya anondochinja wachiisa zvache, ari kuopirinda anobisa zvimwe achiisa zvache, anorimwe ingaite nyika ino vanhu vakaita kudando iwawo moti nyika iyoyo inoita zvisvino. Rekaitiseke nhamo kunge rugare mhanduwe nokutoti pakaita kunyangarirwa wese izvezvizvi paribe ari kuziva kuti raari kutsigira racho bumbiro romutemo ndoripi, nekuti zvinoreketiwa norimwe zvakazvinei zvinosiyana siyana. Paribe chisvino apo. Koka pinda rodzimotikari paTrabablas. Kwaira kutodedzera kuti tidzokerai magetsi kwao yarima, nokutoti izvezvi wanhu watoita kwacho yakareketiwa naHosea Chipanga iyai. Matambo omagetsi omugwagwa iwayo akatokwachuriwa mhanduwe zvokutoti patosvipa kuti tsvaa usiku. Hosea kuti kohoko nayo komana, tiri kuda kubudirira sei kana tichiita kudande? Regai tirambe tichiringa kufunga kwedu. Pane vanhu vanenge vachitoziva kutoti yanguva yekuenda kocheka matambo, nokutoti panzvimbo panotekaira vanhu nguva dzese, saka vanowana nguwai yekuramba vachienda vachinocheka nokudidi. Zvine vanhu vanenge vachiziva izvozvo. Regai tirambe zvedu takazviringa. Mumwe muZimbabwe ariko kuBritain kuku, David Mwanaka, anopurazi rache rakanzi Mwanaka Purazi, aiwa ari kuita kufadza vazhinji nokutoti akaenda koshanyiwa nomumwe Mwanaka mubvana wamambo anonzi N iko kuBritain koko. Kwai kuti aringe achiona basa rikiitiwa naiye David. Tikati aiwa hazvisvino dai zvaramba zvichienderera mberi, asi vanhu vandoti iwe David gore kakienda kumba kwavo iwo wauya kokushanyira iwawo, nokutoti urendo hwavo iwe ukazoenda murende ikweyo uchapuwa zvinokukuwadza. Ukaona vanhu vaakuzikana nokukuwadza vanhu kudando, pakaita kunyangariwa. Kwai hurumende yareketayo kutoti kureketa kuno vanoda kuchera makwari novanoda kuchera matombo matema, tombo dzvipa redu mhanduwe nomakwari, kwai zvese zvaakundonzi ndozvavanhu vomuZimbabwe basi. Apa wakutanda havo kureketa kudarika wakapera kupa vaChina mapepa okuti zvazvo Zimbabwe. Saka pane pachiribe nyaya anenge akundobuditsawo chitupa kuti ndiri munhu wemuZimbabwe, obva atonziramba uchiita zvauri kuita. Pakanyangariwa mhanduwe, takaita kunyangarirwa, wari kuita kutengesa kuendera mberi chaiko. Regai tione kuti zvinopera sei. Kuri kureketiwa masoko okuti mabasa vanosenza kubazi rinoriita zvokunyoresa vanhu vari kuramwa mabasa ipapa, nokuti mari dzavanofanira kunge vachibhadhawa dzimwe dzacho dziribe kuuya kubvira nomakore chaiwo. Wakomana. Regai tione apa ndo mwongo wonyika mwana wese anofanira kuti apuwe bepa rokuzvarwa, anofanira kuti apuwe pasipoti, anofanira kuti zvese izvozvo zvinenge zvakamira kuti apa vanhu vanenge vakutosimba manje kuita wori. Anenge aida kuitiwa chache kutoenda obhadhara kamari pasaiti, ada kuitiwa chino oenda kobhadhara mari pasaiti, ada kuitiwa chino. Zvinosvika rino wakomana. Regai tirambe tichiringa kuona kuti dai zvachimbidza kukuwa. Kureketa kumwe kwahwadza vanhu munyika nokushamisa nokudzimba zvese pabodzipo. Kwaino sangano rinoringa nezvo mimhanyo, National Athletics Association of Zimbabwe, kwai zviri kuitika izvezvi kubvira gore rinouya panotanda gore, munhu wese anoda kumhanya munyika anofanira kunge abhadhara mari inoita madhora manomwe pagore. Pakanyangarapo. Vanhu vari kutovhunduka kuti kohoko nayo wakomana, kwai pachiripe munhu achabvumiwa kumhanya aribe kuita. Tikati kam tichandozvimhanyira hedu kujecha kwedu, tichindotekaira tichindomhanya hedu tichakadando, tiribe kana munhu anozotinetsa. Ava vanoda kuzoita zvokuti uyai mumhanye ino ndo vanozonetsesa vanhu nomapepa nomari dziri kuramba dzichimuriwa kudare dzino.
kepe Caps United yafara ichero ZANU-PF yatora mumwe akamboitambira Joseph Kamwendo achimwene. Aiwa, tikuramba tichiti makorokoto wamuti kwai ndiye ngaite murairidzi wapwere wokepe wanenge wachida kufundzisiwa kuti wakone kuzoniwa kuti wanotokona chere kutamba bhora ro. Tirambe takaringa hedu. Apawo Zimbabwe noNamibia kumutambo wekiriketi ndo waenderera mberi ka, tikati makorokoto. Aiwa, dai zvaenda kwai ndo wachaenda kotamba mutambo wo T20 I World Cup gore rinouya. Brian Bennett ndiye apuwa kunzi ndiye aita mutambi ari kuziva anoseza chaizvo pakutamba mutambo wekiriketi yu. Toringa hedu dzikiitika pasi rese, kureketa kuno wala maposa wabatana nevamwe vanhu munyika yese pasi rese, wachiti vanhu vakabatiwa wofurotira vanga vaburitsiwe apa kutori kutohwadza kutoti mumwe muzukuru waNelson Mandela kam aripo ipapo pane vanhu vakabatiwa iwawo. Hurumende yeSouth Africa yagototi takutoreketa kutoti aburitsiwe. Tikaitione kuti ivo waIsraeri vava wachazviita sei, zvichaitiwa sei. Tinenge tichikunyepai zvedu kana zvaburika zvimwe. Namibia iri kuhwadziwa fani nomwoto wakagwara kuEtosha kwaye wakatoita kuparadza mhanduwe zvikamu 30 kubva muzana zvonzvimbo yese yoEtosha inochengetiwa mhuka dzomusango. Paribe zvino mhanduwe wari kutofunga ipapa kuti wachaita sei kuti wabenhutse mhanduwe vanhu vanenge vachiuya kuoita urendo vachida kuona kuno. Rekai tiwafungidzire kuti peno wakaita zvokutoita riri firimu chairo rokutoti vanhu uyai henyu muringe, uyai tikuratidzei kuti kana patsva panenge paita sei, peno zvingaite zviri nani. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Uku kuno waKenya wairi wabatiwa kupambiwa chaiko kubva kunyika yeUganda wari kurari yaBobi Wine wakomana pakanyangariwapo. Wendo huno muAfrica aiwa paribe ari kuziva kuti zviri kumboitika. Rekai tirambe takazviringa hedu. KuEthiopia kwai kwapfa vanosvika 36 pagwamasimbi anga aripo mucheche St. Mary. Wakomana pakaita kunyangariwa ipapo. Tikundoti mweya yewapfa dai yazorora murugare. Nyika yoMorocco kureketa kuno wari pamawani mhanduwe kwai wafana wechidiki wakazva wamanji wawa wari kuita kun'ara chaiko, wari kuda zvokuramba wachijairiwa, wari kuti hurumende iri kutadza kutonga, wari kuda kutoti zvokuti bato kutotonga ipapa ari kutoita kupinda chando dziri kubata hope nokuti wafana iwawo wari kumira mukaridza pfuti mukadini. Zvokuti wekuZimbabwe aiwa kutsipikiwa takabvuma kuti takatsipikiwa nokuti zvese zvinoitika kwese asi kwedu hwiba. Tikaitione kuti zvinopera sei ipapo, tikuwashwira simba nokukunda. Kwaburika masoko kubva kuAmerica okuti muzinda mukuru woUNICEF, UN Women noUnited Nations Population Fund kwai wati wari kubva kuNew York woenda kuKenya. Tikuramba tichitenda kuti hurumende yeKenya yavhura kuti vanhu vakawanda kudari nemasangano yakawanda kudari atongere ari ikweyo. Zvisvini zvidai zvatoramba zvakadando zvinotobatsira kutoti vanhu kwedu vari kogoparadzirwa ana Nyaradza Gumbonzvanda wai kuAmerica kuku vanenge varibe kana kusununguka kuti wateka naiwo wanenge wachindoti uriwo kupi. Saka tinoramba tichitenda izvozvo. Iyo America yaburitsa mitengo mhanduwe yaida kutengesa nayo matikiti World Cup gore rinouya. Mashura kunenge kuribe vanhu vari kuenda mhanduwe, vanofanira kunge vachienda. Wakutoda kutoenda vanhu vano mari wakaita kurema chaiko muhomwedzi nokutoti isusu dzedu dzakareruka dzidzi aiwa vari kuda kana kutiona. Ndo nhamo yeAmerica iyo, zvese zvinhu vanenge vakundoita zvinhu zvokuti zvinzi zvinhu zvomari yakarepa.
kaitione hedu kuti inopera sei nyaya yacho. Tiri papo mabuja, haiwa kaiti pete muhwe kwa Nyasi, ndini wenyu Mhanduwe Wonawu.